Sitani kwa Yesu wakafunga. Nyaya yangu yakamira kadai. Ndakaenda kunogara musha kwa machuwa. Uri wa musha ndakarora. Muna January gore wapera. Saka hapana teto wangu aenda kuchechi kwaenda kwa madzimai warapa. Saka achienda kuDaruso. Anamba mukuru nemurume wangu akabva aenda ikoko. Vachidobatsirwa zvekubasa kwangu vachidobatsirwa. Saka zvadaro musi waenda wakauya achiti hanzi ini ndikudiwa namadzimai. Ndichibva ndaenda nokuti vana vaibatsira Saturday nechitatu. Saka ndakabva ndamirira dhera ranzi ndiende pandaenda. Pandasvika madzimai abva ati ini ndine shai riri pandiri. Mhepo iri pandiri. Saka mhepo inoda kuti ibviswe. Vachibva vati wandipa mutero wakandipa wakati enda unoshandisa. Inobva ndaenda kukumba ndasvika ndafonera mama. Ndichibva ndawataura kuti ndine kwandafamba. Nokuti anga usingatozviziva kuti ndakatizira kumba. Pandasvika ndikati ndine kwandafamba saka ndaudzwa kuti ndine zviri pandiri zvidobviswa. Saka munokwanisa kuuya kuti munge muripo. Mama bva vauya. Madzimai bva vataura kuti ndozvandaona ndo mhepo yandaona iri pane mwana uyu. Saka ndoda kuti ndikubatsire. Wandipa munamato wakandipa wakati saka tinofanira kuti tiende kurwizi kuti tibvise shai iroro. Rainzi shai. Saka zvadaro so madzimai akabva ati panodiwa jira tsvuku nenjera neraisi. Murume wangu achibva atenga. Mama bva vauya mudhera ranzi tinoenda kurwizi kwacho. Tichibva taenda. Tibva taenda kurwizi kuya. Madzimai bva vaita zvatakaita murwizi momo achindinyika. Zvapera kuDaruso bva zvikanzi zvapera asi tinofanira kuti tiende hazvinori chimhepshairo harina kuenda basi tofanira kuti tiende kurwizi katatu. Wanzi mama vanofanira kunge asi mama vanozouya baipo pamwe pacho kuti tinge tichifambidzana zvatati tichiita. Nokuti baba vangu vasingazvizivi. Saka zvadaro so taingoenda nemurume wangu tichingoenda tichidzoka. Vachingoti pamunamato. Saka madzimai vaiti hanzi ini ndine shai reuroi. Vachiti shai ndakarisirwa nateto wangu. Vachiti ndo vakandisira shai iroro. Madzimai acho. Wakagara. Madzimai ndio kuchechi. Ameno kuchechi kwanobatsira kwaingoendwa nateto. Ndio zvandukufunza. Ndio izvezvi tinokwanisa kupedza time ba. Nenyaya tisikakwanisa kudini. Yatisingakwanisa kuiganura. And musikana madzimai ka. Kuti anonyaya kuti panotora nemupesa nanga akabudirwa. Paka kuti muri muroi anga akabudirwa. Aiwa se. Ini pamaenda iko kumaiti waione mamuri kuenda kubatsiwa nechi nenganga ere kana neprofit. Nemprofit. Saka nani profit kadi mizano ene anona nemweya. Mama. Saka mimi wamuri kupuma ndiana. Muri kupuma shairi riri mahari ere kana kupima iye. Pane zvakazoitika kumberi. Aiwa. Ndizvo ndamatanga namuzwa. Zvakaita kumberi. Ore chii chakaitwa kumberi. Nekuti pane mashoko anga akuzotaura namadzimai ekuti ini ndiri muroi yakazototi ini ndidzingwe mumusha mandaigara. Ndio pandokutaura kuti madzimai apo wakataura kuti muri muroi wanga wakabudirwa ere kana kuti wanga wakadini. Ipapa ndisi hangu pamwe wangu wakabudirwa sezvo pamaenda kuti maenda izvo mai oenda kubatsiwa maiona akabudirwa ere kana kuti asira. Wakaenda kozvidzikiza madzimai handizivi kuti muri madzimai okuti munobatsira nechiprofita here munobatsira nei? Tinobatsira nechiprofita. Nechiprofita. Saka ndimi makaprofita kuti uyu muroi. Hatina kutaura kudaro. Saka akataura ndiani? Takaprofita ndichiti. Ndakunga paingana tete acho. Tete ndimi maizwa profesi. Uri tete wacho? Apati? Mwene ndibatsire unokuzotetea Maichimbo. Madzimai ani? Adzimai Tete Clark. wacho ndiye ndiye. Izvezvi pane chimwe chinhu tinotipedzera nguva. Madzimai anga aripo anonzi madzimai Alice. Uripi? Hapana. Saka maitoziva sei? Because mimi kana makabudirwa toda munhu aita sei? Aitudzira. Babangu pandinoprofita ndina madzibaba. Toda munhu anodudzira.
Mukutonda zvemaita wewe. ari kumadzibaba wacho ngauye baba baba ndii munodudzira here ndimi here bambo munodudzira ndimi saka paita mai kuchirapa chake makazoti akati inewo zuri panenge pazeta kakunge pakuenderere zvishoma. taurai wakazi changu chamunobva wakazi madzimai ndingati mukundo wangu auya wakauya kunobatsirwa sezvaataura ndizvo zvechaizvo, asi zvakazonoitika akatsananguruwo zviri pauri. Akatanga kuuya neamwene nangoti pane paabvisira akatanga kuuya nevamwene vake zvikanzi iwe handikwanisi kubatsira iwe una vamwene asi ndotokwanisa kukubatsira uine mhuri. Saka vamwene imini tiendai moyanana nei nemhuri yeavo muuye uyauye nemhuri yekwake eionewe zvikanzi hatisati taane pfuma itacho tabvisa kupi ikokwira. Saka toita sei? Zvikanzi endai moedza kuyanana. Zveshuwa vamwene vaya vakaenda kuita sikuti vakaita izvozvo. Vamwene vaya uyo akazonouya nevabereki vake ndokuzonoudzwa kuti zvendanga ndichida kuudza mwana uyu hazvikwanisiki kuti ndizviudze imimi vamwene muripo, asi ndokwanisa kuudza vabereki vake vari. Zvino zveshuwa uyu wakazoya nevabereki vake mukundo wangu ndokubva audzwa mudzi iwe une dambudziko reuinaro munyama dzako dzinoda kubatsirwa iwe. Ndozvaakaudzwa. akazi dambudziko renyama nderipi? Dambudziko renyama yake wakanzi iwewo une chiri kukutera, mhepo iri kukutera munyama dzako. Ana yeuroya ine. Uroinde. Saka chakazomudzingisa umurume chii? Ndokubva azoenda anga ati wanga watienda kumurume. Ndokusvika kumurume wake ndokunogara. Asi vaiuya vachibatsirwa sezvaataura. Azobva mukubatsirwa imomo takazopedzwa mumwe musi. Vamwene vaya amenoti chii chakachaitika ipopapo. Vamwene vake ndokubva takangosvikawo tauya kutorwa nemota. Takangosvika mumusha imomo vamwene vaya vechitozi vashaya. Vashaika kudaro. Uyu ndokubva tikati aiwa ngofunga apa munhu andifunga kuti uchimupenga. Madino mutakura muendese kuti mudzorere kuchipatara kumabhanana. Ndokubva vatakura mutombo uya ndokubva vadzoka nawo kuchipatara. Vadzoka nawo kuchipatara vakauya kuti takura futi ndokudzorera kumba. Tagare kumba takazouyawo panhamo sezvinhu zvakaitika tichitoona. Ndokubva tauya panhamo takasvika uyu mukunde wangu pasisina. Tikatobvunza kuti koimi mukunda musikana aripi matimuyeni. Zvikazi aiwa uyu tambomubudisa kumuendesa kwatete nokuti zvaitika izvi zvaitika paine mwana mudiki. Aiwa zviti zvatiti unodochemawo vamwene vake zviti zvamaitizvi mukunda vaifanira kunge ari pana. Zvikazi aiwa tatomubudisa tamuendesa kwana tete. Saka pakamboita kakutsika-tsika kuti tete wacho mamuendesa ndiani? Hapanobuda pachena kuti tete ngevekumurume here kana kuti tete kwaakaberekwa. Pakamboita kakutsikwa-tsikwa hazvinobuda pachena. Tatema mutima make vaya kusvika pavaigwa paya tikakazodzoka uyu abhuya kumba achiti imimika pamakatouya paya iniri kuendeswa kwandakaita kuya ndichizi ndiende kuvamwene ndiri kutonzi ndini ndakakonzeresako. Tonyaya yavo kwe zvikazi yatsanangurwa nani. Unoona zveza zvavo ndinokodza kuona lingi yekubatsira kwenyu kwamukuita mwana uyu nekuzozi ari muroyi, because iye ari kusungisa madzimai uyu nekuti madzimai ndiye akamuti muroyi. Unoda kusiyana nezvomutaura imi muri kuti imi madzimai akataura kuti une mhepo iri pauri handisi, asi mwana uri kuti madzimai akati uri muroyi ndozvasakisa kuti ndirambe uri kwamachiwana. Saka pakati penyu yautaura chokwadi ndiani? Zvimwe zvezvimwe zvacho zvakaita kuti kuzvidaro awani zvaiudzwa namadzimaiwo ini ndisipo. Alright. Bambo imi ndimu mumoja. Baba mukuru. Hazi baba mukuru maiudzwa kuti chii namadzimai. Pamusoro imam ndaitwa zvichaya machiwana. Sekutaura kuri kuita mukadzi wangu arutaura chokwadi mashoko akasvika munzeve dzangu. Vana bamuninitua uyu ndiye muridze mukadzi uyu inamba 5 or 6 kubva kwandiri ndo akafamba wakaenda kwamadzimai avo wobva wazwa zvaakazwa zvinova pamusoro pamainini avo
mainini avo wakabva wazi chienda wataurire murume namai pawakaroorwa nawarume wako tizoti zvinogadzirika here tikubatsire. Wakaita saizvo zvawakomana wakaenda namai machiwana wakashaya havo gore rakapera. Zvawadaro saizvozvo wakomana wakazwa zvawakazwa vikazi wakomana izvi zvaita zvitete kwamuri zvakuda baba. Mai wakanga wabvapo wazwa zvawanga wataurirwa, mai wakanga wataurirwa zvawanga wataurirwa ndichataura pakazi zvakuda baba. Ndakatorwa nevakomana zvikazi baba muri kudiwa. Ndakambotsinzira hai nebasa rangu zvikazi haiwa mudhara ngatiende mozvizire zveuku. Ndakaenda zveshuwa ndasvika zvikazi ndimwe baba. Ndikati baba wakashaya Samachwana, ini ndiri mukorori waSamachwana asi ndiri mukomana chi mukuru. Zvikazi ndokuti baba. Ndikati shuwa madzimai zvikazi ndiri kuda kutaura nyaya yamainini wako nemuning'ini wako. Pakaroora muning'ini wako, pakapfimba muning'ini wako munhuwe pakashata paitiva. Mainini wako une zviri paari, right? Une zviri paari unobuda usiku. Saka zvaanobuda usiku kutori neumba iri kumba kwawo yaakatogadzirirwa yekuti akanga asvika ikokoko muning'ini wako akaroora uchaenda kogara ugarire ikoko. Saka ndiwe baba zvakwauri kuzvitakura kana kusazvitakura. Ndikati zuro nazona marimwe zuro ndakazwa kuti makauya wakauya apa muchida kuzoeredza kwazi zvikasawerera ba zvikadini mukazi taukumbira imo kuti wana machiwana naambuya waone kuti munokwanisa iri kuti muonane. Pakapindwa kuti asati aroora ba udidini asi pakazoitwa makane kuti mai wangu bai machiwana na mai wamainini wangu waonane. Kubva pataurwa nyaya dzakataurwa ipo papo dzikukumbirana kuti kwazi zvinhu zviripo zvidini zvigadziriswe sezvo zvazvataura nemadzimai nechidimbu ndombotaura izvi. Right. Zvaigadziriswa zvakasangana wana vamwene vari 2 zvimburi zvii. Iwe hama dzako dziripo here? Ndiani ari madzimai mira ndimu nenyaya ndoda kutaura handinei ndisina kubudirwa kuti ndinotaura nyaya ndinei ndisina kubudirwa. Ini ndingati zveshuwa zvakataurwa mwana wako aishitaura ndini Emma Musere. Mwana wako aishitaura zveshuwa kuti zvako akaita pakasvika mushaka anambona dambudziko kwako chandiri kunyepa zvese zvavo zvakanaka. Pakangotanga kuenda uku ndopandikatanga kuzwa kuti hanzi une dambudziko remusoro plus pane wakaiswa shairorena tete acho hanzadziya baba acho ende mimba yawo inayo mwana ari muhararami achafa bichana. Saka mwana arimo zvinoreva kuita kuti kana ukamubereka akafa iwo ndochata mwana afa uye mai acho achafa obva uraya futi chi obva uraya futi baba acho mazwa ndo nyaya yacho iripa. akazada kuraya mwana nababa ndiani? Shaira riri pane mwana. Shairani hanzi shaira kaiswa natete acho tete wacho ari awo akagara pa mwana wacho ndiye hapana kwatikambofamba kaberekwa hanomboyiwa ba. tete unopinda muri madzimai nawe atafambira ndiyoye mwana yanzadzi yangu achitsanangura munoona nanabhuku tete kunondogara kwarari mwana apumwa nevamwe madzimai kusaidi kwaakarohwa ane shavi yeuroyi shavi iri ndimakamuisa yekuroya saka ndikati mukoma handirege kuuya ndikuuya chifambisai nyaya ini ndikuyeko saka ndikuya kwandakaita ndakuya mari mwezi ndingasobhadhara nekuti ndiwo zvishoma ndimi mune shairi yeuroi ndirapo ndine shairi yeuroi yandakaisira mwana hanzvadzi yangu isho ina handiziva amene madzimai kumaonera awo madzimai munobata waro here mukubatsire pamusare yes tinozi madzimai Clara tinogara kwawo zuku nauye iri kutaurwa handina kutaura sekudaro nauye ndakaporofita pamwana ndakaporofita ndichiti madzimai ndaona kumashure uku makaita pamwiri asi pamwiri pakabva pari kuma 5-6 months ndaona futi zvakare matakure imwe mimba asi mimba iyi muchatadza kusvika ndafunga inga iri kuma 2 months
mazuva endakanga ndichishandira munhu. Asi nhau iripo ndoda kuti mubatsirwe zvakasimba kuita kuti mugare zvakanaka. Handina kuprofite huroi, asi ndakati mhepo iri pauri inoda kungokuvhiringidza futi zvakanaka tadze kudini kubuda. Ndichibva ndati ndinoda abereki ako auye kuno tobatsirana abereki wouya padare. Zveshuwa wakauya padare wakabuda mudzimu, hauna kutaura, waingochema. Mai wacho vanondipopurira kana chechi yendinonamata ngoti ainge iripo ikabuda achiridza mhere, ndo zvega zvaakaita echizvipondera pasi. Tichibva tazoende kurwizi naye mwana, mai akauya futi, akauya kanokwana kaviri mai wacho. Kekutanga chakabudire pamba pangu pandinoeresera pacho, pechipiri chakabudira kurwizi kwetanga tiri. Mutero wacho wejira wanga ari kutaura wakakwira kumusoro, hauna kudzika mangoti kwedu tinoti tikadzikisa muteo wakunda tayambo. Ndikati amai muzodzoka zvakare nemwana, mhepo idini izoro. Ndofunga mimba yake yanga yakuma4 months, mimba yanga inayo. Tichibva azodzoka ari yega, baba namai wacho baba wacho namai wacho wakazouya kumba, mwana haana kuuya. Tichibva ndatsanangurisa kutsanangura kundikuri futi kwendiri kungoita. Tichibva tashandirana pakirawo namai nababa acho, tichibva adzoka kumba kwavo. Alright, imi pane nyaya yangu, imi madzimai mukuramba kuti makataura nyaya yekuti pane uroyi wakaiswa natete, asi vana baba vari kutaura kuti pawakauya makavataura kuti pane uroyi. Zvezvinoita kana munhu akatsanangura kuzi mhepo yakakura, munhu unenge akutaura mirai madzimai ko imba iri kutaura kuti kune imba kumba kwenyu, kune imba yakavakwa ere? Mukosha ngatondipupira ndisina mutarisa, ndisina mbomutasa noti akazosvika nemukadzi wake kukoitaura dambudziko ngataure tawanda kuti akaiona ere imba ndiye akasvika kuuya ari apo tawanda wavudzi kuti wakaona kamba kari. Handina makataura kuti kune imba iripo iripo ere? Makaenda imba yamakazi iriko yekugara hakuna. Saka nyaya asi chawakabhilivha iwo ndechekuti mukadzi wako muroyi ndo zvawakabhilivha. nanoti madzimai ndo aitotaura izvozvo zvakatoti asi iwe the decision ndeyako yekuti zviteerera kana kuti yekuzviramba, but the fact yekuti wakazoekta newe yekuti wakabva waramba mukadzi zvinoratidza kuti wakateerera zvakataurwa namadzimai, because imi mureferense yenyu muri madzimai ndiye akataura. madzimai ndiye asi madzimai ekuramba ndiye akataura. asi kuramba azamuna kuzwa vandakati ngone bhebedongaataura kuti ane bheseni rimwe raanaro kwazi ndo binocular zvezvakaita makubatsira madzimai pamusoro uyu nemukadzi anogara wese azine bheseni raanenda sei ndo binocular rake kwazi anoisa chikafu chaanoisa imomomo akapedza kuuya kwazi zvese zvamunomuchita zvinozvionekwa bheseni shuwa bheseni rariripo, asi ndakazobvunza wangu mukadzi zvikazi bheseni randaripiwa namama rine manhanga kubva kuosborn ndiri kuenda kwamadzimai. Pane umba isina bheseni nzawakadzimisa pane ere kicheni isina bheseni zvimwe zvake muri vana vangongwara bheseni racho pane munhu asina bheseni saka chakationesa nemukadzi wako chii? uyu nemukadzi wari kugara wese muyadhi pamachiwana pamba muri mwese akachiti ai iwe mukadzi wako rumuda very good, titsvaga mari yekuti tiende korora, tapedza kurora tochigara pasina nabwe yedu tichifambe rifuti kuti tigadzise zvinhu izvi. Aiwa, because ka ini chandikona ndechekuti ka zvimwe zvacho guys ka rudo mumba harudi muprofita. Unozwa nyaya iyo? Rudo mumba harudi muprofita ba. Ukaona nyangwe uri mukadzi mumba ukaona wakuda kuwedzera kuti murume akude, ziva something is not right mumba imo, uri kuziva dambudziko rawina. Because ini chandoziva obviously ukataura nemuprofita, muprofita anokuudza zvinotyisa zvekuti udzoke futi mangwana. Akakuudza kuti nhumbu yaubaribe usakauya pana kuti saka ishandikira 2 months, unotofoka kuti uuye because ukuda mwana. Because ukaona iwe wataurwa kuzi wewe wanaiti muroora mukadzi wako iwe ndiye ari kuroya mai wako, atonesha ane imba iri kumba kwavo yekuti iwe unotoita mugariri mugariri haifi nenyaya uroyi mugariri
chinenge chine chikwambu chinenge chatovakirwa pakuzi ndo musha wako. Saka muri kuti here uyu ane ngozi, mukadzi wengozi apari munhu zvese pemunhu apa, mukadzi wemunhu apa vaita muroyi futi. Guys, wake up. Muruzarira wake up. Muruzarira wake up. Mukadzi wengozi haisi kuti muroyi same time. Chawaikwanisa kunotaurwa kana mukadzi ari wengozi kuda kuti ukaosa Mwari mwana uyu arume haasi wako ba mwana wengozi. Wakazi haasi wako ere mwana ngozi shamwari kana mwana ere wengozi ndoto kutaura bambuka chenyu kutata badzi tatai munhu asi mwana rubairo ngewanga. Ngozi nokutaura izvi bambo kuti chenyu kushanda bambo asi wana kuti ngewanga. Awana mai vari kutaura kumba kwavo hakuna izvinhu izvi, hakuna. Ende tete wamuri kuenda kunenedzera kuti tete ndiane shawiri rabva reuroyi, iye wacho unoroya here. Ungaenda kupa umwe shairi kuroya wewe usingaroyi. Anga mese muri madzimai, mese muri madzimai ka mese muri madzimai chimbotaura naizvona. Mambo ini handinangu chekutaura nawo amai angu. Ndinongonzwa chete kuti ngoni dzawo iwe dzakavapa kuti wakatora zita rangu rinonzi Riti. Kubvunza mwana kuti tete wako anonzi ani, hanzi anonzi Riti. Ande ndinopinga mbiya yona zita ratete wako mumbiya. Zita rangu wainyoresa mumbiya, mbiya shona zipiwona. Wakaishandisei mai angu? Izveri makanyora zita raRidhi mumbiya? Wakandinyoresa. Wakakunyoresa? Mbiya chakaputsika tiri pabhasisitopu nemurume wangu iri mbeki. Wakati chimhepo chiya chaita kuti mbiya iputsike. Mbiya yemakanyoresa zita iri? Wakanditengesa kuti jira ritsvuku wakati kata pamakuwa mumbakwenyu rine vhu repakati pemukowa. Ritori nasabhuruzekeni wari panapa. Rimwe racho pisi yacho iri mbeki. Watorina nematombo akasungwa ekuzi tawanda chada kuita kugarira kumba kwangu inini. Wakakiya makawanda mai mama. Kukiya ndaisina dambudziko nawo kwamachiwa nene. Mwana wangu kwenda kwakaita akabatwa zvakanaka. Vakangotanga kuendawo. Zvakabuda zvinhu zvakawanda. Machira chatoda sabhuruzekeni wauya nawo pana. Ari panapa. Oya. Kana mwana anozi ndonyorese kuchipatara. Uchinotariswa masikani uchitasei zvese kusvika wabara. Imi makuita profita scan. 2025 uyu taurana uyu hanzi mbiya yakabva yapwanyika pabhatistop ine zita ratete. Tete uri kuenda kumasowero yaisvika sei? Iye tete ari kuenda sowero akamirira back to send yakaramba. Akuti pakashaika mbuya mwana wangu akabva tokuwa $10 zvikazoenda kumusha kwako tichakutera. Hana uzombotera ba mwana uda kuti achidzoke. Hana uzombodzoka ba. Wari utogara samweya wakadzingwa pamba hagari pasogara pamba. Akapa mwana $10 ndiani? Iwe ukamachiwa naona baba. Ani baba akapa mwana $10 ndiani? mwana akapuhwa nemurume wacho kuzaite sei? kwakazi soko pamusoro pane baba Jambika. Pandakaenda pasuwe pamadzimai avo kwakazi baba ndimi baba namai aripo ndimi musoro emba muri 2 iwe namai wako. Ndikati ehe. Zvikazi tikaita kuti pamwiri apa pakabata zviri pari kufa mai kana kuti iwewe uruti headman baba iwewe. Saka ati pakati pezviro 2 izvi ndimakirema wedu. Saka mai yangu wakashaika. Washaika andati rai ndii ndaifanira kunge ndakatoenda ka mai waenda ka. Saka iwewe wonaka wanhu vari kuya kochema panapa iri soko hande kutanga bai mumhuri mamachiwana. Saka zvavari kuya kochema mainika pamunhu ndandabva ndizita ngatipa mari ndiani mari iyi ita kuti maini waende aidha kumba kutaundi kwaizi kutaundi kana kuti kupi kune sisi kana kuti ani wambozorora vari ikoko timboite zvefemu kuti hama dzimwe dzikauya zvikazova ndio zviripo izvi hazvimiri zvakanaka. Toti tapedza uchema tozogadzisa zvinhu ratenda. So in other words what it means
munhu ari pasenda penyaya dzisenti madzimai. Ndio atipapara pana ina muna kugara saka ine ndakatadza kuti ndigare namainini wangu muyadhi mandaigara naye. Ona unopinda sei mama wangu katofa nezviro zvandakaza wati next ininika nditori parist futi ndogona kudini futi kubaya ndikagara neuri uyo wangu urubikirwa sadza ndiye everyday warugara wese apo. Mai apa akafa zviri mysterious iri vanhu wakandodonha warutobva kutaura watakuwana mubasha obva wauya muyani kwandipe cheya ndiri kutsva watobuda mota ndiri kutsva god vasati waindotaura mama wangu akataura kuti mama wakarwara musaende nawo kutauni uye nawo panapa musati waende kuhospital madzimai but mama avo waenda korwara kovha taenda kosvika pamadzimai kaya hapana munhu mama avo waenda kutauni kubva kwakaita kutauni ndokusvika watotisiya pa sei madzimai anga ari musaenda kuzvipatara handichazivi madzimai saka wakauraya mbuya ndiye mwana wangu akaurayiwa ndiye akaurayiwa madzimai saka wakauraya mbuya ndiye antizivi asi handizivi handizivi kuti wakauraya ndiye muturikiri mvunga yacho yaabikwa zvoita sokunge kubatsira anonge kumunda musakura zvinenge zvodaro asi nyaya iripo ndeku daikumisa mukorori wangu ndine mudzimai wakauya uchitisira mudzimai kwe1 week tichigara naye yaiva nhauwa yei pamusoro mako ini anongomusira mudzimai awa handikamboti mukadzi wangu anogara neawa handina kana kumboita zvinhu zvakudaro ndoaitohwandisa mudzimai wangu ini ndasvika ndichida kuendobatsirwa namadzimai iwo madzimai nababa wachihwandisa mudzimai wangu wopedza futi zvanoda porofitwa namadzimai wotaurira chi mukadzi wangu mukunda wangu pawaiti pepe ndasvika kwamachiwana ndiko kuzvikanda munini ndifire pamachiwana yanhaurwa yanga iri yei ndiye ndakadaro ndakataura nemi kuti afiripa mambo zvakaita kuti handinogara waniki kwamadzimai zvakaitika ndakaenda ndichidobatsirwa ndichiti ini ndakwenda kumba kwarume wangu zvikanzi hazviti kuti uyendiba nekuti ukasvikako chapomerwa kuti wakatora bhurugwa ratete handitozita tisikachatomuhoresana natete wariwo madzimai wataura saka murume wangu akazomufonera ini ndakatozwa achitanga wataura ipapa nokuti tetewo ndakatongotangaona wasingachandidairi ndichowamhoresa muko ndikabvunza amweni wangu akati handisi kuziva unozowabvunza teva hatagara pasina amweni wangu nawo tete wakati ndiri pamunamato iwo wacho atangoenda kuchechi kwamadzimai wasi panapa vari kwazvimba asi hama dzavo dzinozviziva zvebhurugwa iroro wakaudzwa kuti ndozvo namadzimai kuti ndii ndakaritora aibatsirwa naiyo wavo mai avo akatotanga kutobatsira iyo wavo wanambuya asozoziva ndo waibatsirwa ndo waibatsirwa naiyo wavo saka pandakaenda ukati hazviti kuti uende unoenda mangwana wachibva wafonera murume wangu kuti yakuno hameno zvawakataura nawo wari kunze iwe nina wakandivharira mumba kunzi usabude pachena bauti mangwana acho vawati iwe uya nehama dzako murume wangu vauya nehama dzake vawandivharira futi mumba vawataura nevarume wangu wekumarume kwangu handizivi kuti wakataura kuti kudini ini ndiri mumba vawachindivhurira zvikanzi chienda kumba anombogara 1 week kumba kwawo
ngatsoka kuti badala. No, it's okay. It's right. It's right. It's right. Bambo, bambo. Basa renyu harisiri kuprofita. Bambo resu basa renyu ndekuturukira basi. Muri muturukiri. Ndinomuka mazitoka ndi muri kuprofita. It means kuti ndimi muri behind all this and medzi dzese idzi. Ndimi muri kufamba maponi. Ndimi muri kufamba maponi. Kuti izvo zvingachitore uyu. Izvo zvingachitore uyu. Because ukaona nyaya kwayotangira kuti tete ndiye akatanga kushandirwapo namadzimai. Tete uyo wozouya uzi bhurugwa rakaratorwa nemuroora. The next thing muroora ndiye auraya mbuya. The next thing murume uyo ramba muri mukadzi wako muroyi. The next thing murume uyo une imba yakauti wakambuya uri mugariri. The next thing guys, amutsona kuti mutsoro yamutambo here. Amutsona about maponi arungomubviswa. Amutozona. Vakatotita ni mombe dzedu anga dzekutunga imwe ichimbobva nanga chichidzosera. Ndo akati garoti kanisa. Anyway, hatingataure zvinhu zvakawanda. Because mweya hatingazivi kuti uri kubvepi uri kuendeni. Asi taona. Asi tadini? Taona. Nyaya iri tiripode kuti isusu madzimai kana muri kubatsira vanhu, batsirai vanhu zvokuti vanhu vagare zvakadii. Musabatsire vanhu zvokuti vanhu varamba kuita sei wakanya. Ini ndozoti nini pamwe chaipo unokwanisa kuzwapo unoti mauya baba uripi, endai muunze baba muuye naye, torai ningi muhamataura chinhu chiri family, dambudziko riripo ndei. Nomukati nhasi muna baba mukuru muri mutaura zvinhu, mune murume wacho baba mini muri mutaura zvinhu, muna amai nini ari ega muri kutaura zvinhu, muna tete ari ega muri kutaura zvinhu, mune anga mukona musingapi kundiso. Asi solution iripi? Kubva kune zvese zvamamuita ureti izvo mbiya yakapwanyika pabhasitopu makaitei? Makaisepi zvayakapwanyika? Wakati tiende Murasi. Makarasa pai? Wakati tiende Murasi Murwisi. Yakanyorwa zita iro. Saka tete zita rake rinoenda nenguzi. Kana riri pasi pacho dzake. Kuti kana makaiweredza yakadaro ine zita ratete yakanyorwa mumbiya. It means mbiya iyo kana iri pasi pedziwa izvi indorive zita ratete. Anogezwa tete warumwira hotwe. Mukaenda kanga munokoza munono inisi. Musadaro. Endai mugare zvakanaka. Imi baba, garai zvakanaka nemukadzi wenyu. Varume imi baba, kana paine zvamunofunga kuti zvikunetsa kuti ngazvigadziswe. Amike mhuri. Ngazvigadziswe. Hatigadziri chinhu nekupwanya zvinhu. Tiri kugadzira chinhu situpwanya zvinhu. Hatina zvatiriita. Because uyu mwana wemufunga kuti kana mushaimo anofera sei kana munhu wese akumuti ndiye akauraya amwene. Wakatondidzinga musha macho. But mune here any proof yekuti ndiye akauraya mai? Just because madzimai vakati asakafa mai yako kunofa iwe. Saka the mai afa, who is next? Ndizvo zvakataurwa nemadzimai. Saka madzimai ati after mai ndiwe kana uyu. Saka muri mukadzinga uyu ndiko kuti murarame. Mukadzinga uyu ndiko kuti murarame. Ndati mukadzinga uyu ndiko kuti murarame here muri. Saka chiripo chikudiwa. Chiri kudiwa kugadzirisa problem. Kudzinga munhu handiyo solution. Asi kugadzirisa problem ndo pane nyaya. Izvi zvatirange zvichiwana izvi. Akuita. Endai akamamazwa madzimai. Endai pane umwe mudzimai futi. Mubvunze futi the same nyaya. Muende futi kune umwe madzimai futi mubvunze futi same nyaya. Mukawana answer dzamunopiwa nemadzimai ese zvakafanana. Then maziva kuti there is something ane case to answer. Then muchimubatsira. Nozvokuti mumaita over reliance on madzimai one mhuri yese ndokuti mese hapana secret yasingaziva madzimai. Because pamunoenda imimi pane angosvika nekuti iwewe chimboenda kudai anotokubvunza eka kuti chiri kunetsaiwo chii. But alright, izvo makazimuda kufa
makazvidhifendi hawo kuti musafa. Kundiso. Makapiwa kundiso yei. Unyepa baba. Unyepa baba. Makapiwe icha makazienda yeye mwese pakapiwa. Unyepa wakapiwa ndombo yo. Unyepa. Hakuna madzimai anokutaura kuti ndakupa akutaura dambudziko. Unyepa. Azviti baba wataurwa nyaya rufu. Usataure baba. Wataurwa nyaya rufu baba kuti if you don't do this you are gone. Muntu anazabana zvakataita kakuzokomba. Asi mai achifa manje pakachimhanya manje kuvhana magedhi mai nikapo zvipana nyaya yashata. Mai afa. Saka iwo ndo wakatozvidhifenda ka. Grenade yapana kuya kwauri ndo wakaripushira na mai. Ndiwo akapushira grenade wewe nenda kuya pauri wakapushira na mai. Saka uraya maindi yake. Saka uraya maindi yake baba. Andikati andisikuziva kuti ndiani. Awamonga lembia. Awamonga wapiwa mbia. Awasingambulizwa mori piwa mbia. Wamori piwa matombo. Wamori piwa chi. Iyo wongobvapo uri rezo zina chiro. Unonyepa. Ndakaziweni munamato kokora wakunouya ndakatodzokanawo ndikafunga ndipo baba ndo ndakabva koko yacho. Saka ndingamura ndoda kuti guys pamupasuka ngatisaite some of these things. Hazvina kana chii. Hazvina kana basa. Zvatoswera tichinetsana tichinongedzana tichiita sei tichinongedzana. Ini chandoziva ukaenda kune n'anga kana ukaenda kune mupostori unonyepa kuti mupostori anokutaura kuti zvako zvakamira zvakanaka. Hakuna munonyepa kuti mupostori atati wauya hako shamwari zvinhu zvako zvakanaka. Kunyepa anokwanisa kutokutaura kuti mazuva ano kuri kupisa akabva kuti saka vanhu kana kangorwa musoro nezuva musoro nototsemuka shamwari iwe paka mazuva ano musoro kwausi kunetsa ere musoro wako hausi kutema ere iyo vati ndikutaurira endotore bhodhi repakati tikupe kunde iwe chocho kumhanya kutenga kuukora musadaro ba zvinhu zvamuita munouraya marelations nezvinhu zvisina basa. Muzimbwe ndandokumbira hangu kubvunza izvo handiti mwana wangu ari musango handiti pane pawaigara bvawo dzechibva ibva izvo wari kugara pachechi ndo pauri kugara. Inini mwana wangu akatemwa nemusoroka ndinomhanya komutora kuti uya kana kumurapisa ko mutorwa ndinoenda kosuma panani mageti achikuvharwa nanhasi izvezvi wese vanatete vacho kana ukabvunza mwana uyu hapana nomuziyebo sinzi achine 3 months ichizinumbida kubva ndichikuti mwari ndibatsire chokwadi chibude pachena ino mwana hapana kwandikafamba ndichienda pai saka ndinoita sei nemutorwa kuti inini mwana wangu ndinogona kutotora kana nhasi ndoenda naye. Saka uyu mukadzi nemurume wanogara pachechi paimbogara pakutanga kwavakabva wakadzingwa neapa avakangozo pane wanga uda kuuya wana wasekuri wayo wachengewa pawaigare pawo chaipo pawo mageti akatovharwa papapindwi akakiya ndiani iwowa ana banguru acho babanguru ndimo akakiya mageti kudzinga munhu vana samachiwana ndo vakakiya wana samachiwana wapi isu ndimi saka muri kukiya nekuti muri kutobvuma which means makazvibvuma kazvataura madzimai kana mutokiya magedhi muchikwanisa kukwira mwana wenyu chaiye muningira wenyu chaiye kuti as long as uine munhu haupindi gedhi it means kuti zvakataura madzimai makawirana nazvo badini ndikuti handizvo endai motore mamwe madzimai matatu muuye nayo pamba ipapo muwabvunze futi semunyaya iyoyo kana musikati madzimai endai motsvakira n'anga chaidzo endai kuzinata mobhiwe n'anga nhatu dziuye pamba ipapo dzivheneke mwana muite chokwadi ende ungakira gedhi muroi anofugura gowa kuti hapindi magedhi it's so fun kana ari muroika handiti muroi can do anything zvausingakwanisi kuita iwo handiti
Muroi anopinda muguwa zvosvika kochachura nyama yemunhu ari mubhokisi, asi anopinda muroi kupinda imo kuvhura bhokisi kupinda kotora tsapu yaari kuda imomo wobuda nayo tsapu iyoyo wovhara futi bhokisi iroro. Ukasatozviona kuti mapinda kana munhu webvura kupinda mumba chamo wakarara achipinda nepasi pedhoa achipinda achikukanika wakarara iwoyo usikazvizwiba ndinozoti kumuvharira dho kuvharira gedhi kumuvharira gedhi kuti uite saka uri kuvharira gedhi kuti uite. Munhu anokwanisa kufamba nerusero kubva kuno kuenda kuMalawi usiku wanhasi achidzoka woti azorumukira gedhi ripi warumukira gadzirisai wapambo endai kumba dzokai mugare pasi nemunin'ina gare pasi nevanin'ina nehama dzenyu gare pasi mutsvaguridze chinhu ichi matsvaguridza chinhu motsvaga kuti chakauraya mai chii musati mabvuma vanhu vasina chii vasina mhosva. In life pane chinonzi coincidence iriko yekuti munhu anokwanisa kungotaura chinhu kachobva chatoita wamboti ndicho but chisicho endai mutsvaguridze chokwadi chaizvo kuti mai akafanei. Asi hamungadzingi munin'ina wenyu kuenda kuti mawatibva wabva panapa nenyaya yemukadzi wako. No, one day isazodzoka munin'ina wacho akakuhaunda inesi. Usafunga kuti kuchechi kwarogara kuri munakirapo. Imubva kukwatara kugara pachechi kugarira mahari ari kutoisawo mabhiri magokora everyday asati adya asati arara asati adini zvese ari kunamata ari pachechi ipapo. Asi chokwadi chichabuda pai gadzirisai batsirai kuti mhuri imire zvakanaka noti izvi zvamurite yes. Ngana yanyu madzimai pamusoro idare ramambo Mutasa zvinoitwa Melody Matshiwa. Ndauya pamberi pedare ramambo Mutasa, ndauya pamberi pedare ramambo Mutasa ndichitaura ndichiti haana kudzingwa hanzvadzi yangu iyi, asi kuti akatokumbirwa nana mama munin'ina wamama nana sekuru pawakauya achigadzira dombo rambuya mai wamai kunzi tokukumbirawo iwewe utore makoti uye naye tigadzirise zviri kudini zviri kushupa. Hanzvadzi yangu yakaramba yakanyarara yakatadza kuenda kotora makoti kuti wauye tigadziriswe nechii nana sekuru wanga waripo pamusha, mai varipo panze vane kazukuru karipo. Ndiwo wamwe wacho wakatobvunza kuti tawanda chiri kunetsa chii mwana wangu, taura tigadzirisa nechii pachedu, utsvake mari uende kozisa kuti tione masvikire kuti tinobatsirana kana paine problem tobatsirana nanani nana 7. But hamusi kupindura mubvunzo uri pekuti akadzinga uyu akavharira magedhi ndozvauri zvanaSamachiwana akavharira magedhi ndozvataura naSamachiwana hazi vanaSamachiwana tichi takavhara magedhi kuti asambopinge imoni mukadzi wake. Saka muda kuzotaurana nehama dzacho wari kubva pai mari yamunyepirana kuti uita kondi yacho muda kuzoita kondi iyoyo kuti izoende kupi muchimbosangana navo vari papi imi makavadzinga mangu. Zviro zvenyu muri kuita muchimwari here kana kuti muri kuita sei? Because hamutitaurira zimutoratanzi takauti tinogadzira ngatitsvaga mari shamwani timboende kodini kosuma kuti tisu tine munhu handiti pane mapedza mamamvharira gedhi kuti haupindi ba. Saka munhu wamuda kuzoenda naye kuti tisine munhu wacho muda kuti tisine munhu kupi, muda kuti tisine munhu wacho ari kupi kuti pamama mudzinga. Saka muda kuti tisine munhu aripi akamona nyacho pairi kuti mamudzinga paumba fine, asi muri kuti munotsvaga mari futi imimi yekuti arore. Saka muda kuti arore chii manje? Muda kuti arore chii? Madzinga mukadzi wake naye pamba. Saka munotsvaga mari kuti arore muroi wake. Ndiyo mari yemukutsvaga here yekuti aende kuzivisa kuti taakuroora muroi ndizvo here? mukabvisira acharoya
ndizvo ndosana kuti guys tsvagai solution to a problem, not kucreate mamwe maproblems kufuka kuti muri kusolva mamwe maproblems. Kuvharira kwamakaita we pamba pauka hamuna kusolva maproblem, makatocreate mamwe maproblems. Isusu tiri kuti kana iri nyaya yemusha chigarei pakane pasika iri musha, kana muri kutrasta sei zvemaprofita daidzai mamwe maprofita matatu auye pamba ataure semunyaya iyi, muwabvunze semunyaya iyi. Kana mati zvemaprofita anotanga daidzai ng'anga samachiwana dziuye kuti pamba mudzibvunze nyaya iyoyi, muite chokwadi chenyaya iyi, because as it stands right now chokwadi chacho hamuna. Because izvozvi mwana uyu atone nyaya yakamumirira yatete, une bhurukwa ratete, une mukumbo wejongo watete unawo. Because inyaya yakamumirira iyi ndega kai anditi tete uri kuuya kubva kwazvimba, uripo kwatete kubva kwazvimba uri kuuya tete nenyaya yake yebhurukwa. Because wakataura madzimai kuti bhurukwa rako rine mwanawo. Ende pane imwe nyaya futi yechiya yembiya yezita kuti madzimai utibvunza kuti zita rangu ramakaisa mumbiya riripi mbiya yacho, zviripo rambonyererwei. Anga mumanya zita kuti muri kuzvicreatera unnecessary problems. Mazuva tete garai pasi naona ndea mugare mbuya. Yes. Waita kuti kana uchida kuti utisangane, waita hazviti kuti tisangane pamba, uye tisangane parodhi. Hameti parodhi kana kuti pariverside kana kuti pasango papi pavanenge kuda kuti tisangane. Saka mimi unoda kuti tisangane nechirudzi. Plaza wakosha wakandituka zvecherudzi kako. Wakandituka zvecherudzi sakaiti kuti nditaure baimini. Wachita zviti kuti tinhingirike titirore munhu ane chikwambo chakati chamayako, kana muchida kuti uyu anga ambohwanda mazuva taitsvaga uyu ari kushupika nenhumbwi, akati kana muda kuti uone murume wako enda utanga utsvaga mbuya machona tanga maudzokesa waka iwe muri tu namai yako vanofanira kundiripa. Ndakatuka zvicherudzi wabvunze uyu anozviziva zvicherudzi zvakataura. Vanhu vandisingamboziva ndandisina chitema nawo bai anambobvira ndobvunza kana tsono yavo handina kwandituka zvicherudzi inini kana roti inini ndakadya ngatifambe nemwana wangu kuti ndakabatisa nemwana wangu ngatifambe. Kusangana parodhi ndosangana wakati tusangane parodhi pambo hazviiti ndozvaunotauya kurora ndipo mugozoputika bundu renyu renyu wachauya. Right. Nyaya irapa ndingamaona kwayaya nemai kuti izvozvi zvimamo muri kuti munhu akauraya munhu vasingazivi, muri kuti munhu akauraya munhu vasingazivi. Ndizvo kuti kumusha kwamai hamusati masvikapo hamuzikani basa wakwamo, asi makuti maiyo nemwana wake watouraya mai amwene. Ndakutaurira kuti nyaya idzi munadziona idzi azanopangwa wino rako titizani. Saka the only solution to this one ende mutsvage maprofita matatu kana ng'anganhatu kana zvese mugadzise nyaya ndo chokwadi chikule pachena, because already mwana uyu pane vanhu asina chimiro nenyaya yekuti muti akauraya vamweni. Chiprovai kuti akauraya. It's not easy kuuraya munhu and it's not easy again kutaura munhu wakauraya munhu. Right. Ende mutsvage n'anga dzenyu nemaprofita matatu mozoya motitaura. Asi ndine insesi nayo nyaya iyo hamungoisiyi. Namba dzenyu dziripo apa ndii siyai namba chana chakona chekubvunzai kuti maapada. Right. Ande
ana murefu